Makadisekwa. Tinosimba makadizwe inyu. Aiwa tinotenda mvura kairi kuturuka muri kurima. Alhamdulillah isusu vanhu ndo vari kurima. Isusu tiri kurimira tiri munomu. Tiri kurima varwere. Vari kuuya. Anditika. Sure. Tinotenda. Iyo mati varwere sikuru vari kuuya. Zvirwere zviri kuuya nevazukuru venyu kunoku ndezvipi? Zvirwere zviri kuuya zvazvese. Ndava kana tichitaro tichiri chipatala hatisi kusangana nezvidiki, tiri kusangana nezvese. Varwere vese makaindi yese tiri kusangana navo, especially cancer. Cancer vazukuru vari kuuya. Handiti. Ya nevamadzimai vaita dambudziko rembereko vari kuuya futi. Saka ndo zvirwere zvimwe zvokuti nekumwe kushandiswa nekuparara kwedzimba kuti baba vangobuda pamba wasiya mukadzi yega chirwere nekuti mukadzi akasiyirwa vana zvinhu zvakaoma. Handiti. Saka ndo matambudziko etikusangana nastereki. Tabata ipapo sekuru pamataura kuti vadzimai vakawanda vari kuuya hongu nevarume asi nda kubata pamadzimai kuti zvikonzero zvinowanzira kuti madzimai ashaye mbereko ndezvipi? Ya madzimai kushayika kwembereko pane zvinhu zvakawanda. Kune mumwe munhu wekuti mai wake mwana achiberekwa ari mucheche vakamuona achichema, so vanenge aberekerwa kana kuti nzvimbo dzimwe havazivi kuti chii chiri kuitika. Saka vazhinji vasikana vari kusangana navo ma-under 23 nema-35 years munhu asina mbereko vakuita problem yajekwa. So chirwere chejekwa nemasare chakanganisa vasikana vakawanda kuita mbereko. Vamwe vari kusvika nhumbu ari kubata especially kana ane masare. So mwedzi kana masare yake yakamuurayira mwana ane 3 months kana kuti yakabvisa nhumbu ane 8 months. So panguva yaanoita futi nhumbu zvinongodzokorera zvinhu zipi izvozvo ndo dambudziko ramasare. Saka jekwa ino zvazvinoita ndezvokuti jekwa pawa murume zvinhu zvakaita edika paatarisira kuti tiri kuverenga kuti zvakuda kuti zichifamba. Jekwa rinoita hasha chirwere chemudumbu chinobva chaita kuti nyoka irase zvayakachengeta. So ndo dambudziko ratiri kuona pamadzimai neespecially asikana vachiri vadiki. Saka ndinokurudzira kuti ana mai vasati kana vagara nyangwe vari pabasa remuofisi kana papi handitika maebzi aya tiri kutaura aya yakanakira kuti zvimwe zvirwere ukaenda kuchipatara vanokutoti une problem yakati, une dambudziko rakati, asi isusu tiri kuta kuti aya mishonga iyi ukadya mwana uye 1 jekwa romira, 2 kana ari masare noti kana chiri mudiki masare aya tikatora madzimai ari kunze uku vanomutarisa vomubvisa masare aya, totora mushonga womushandisira. Kana sare racho kune rimwe sare rokuti madzimai kana achitaura muno sare sekuru sare racho rine musikana rakakura, tinoziva kuti mushonga iwoyo kana riri mukati tine mushonga watinomupa anodya, ndiye sare iri rinobuda kunze. Nekuti pane mwe ngazi yakabuda yakati myo yeti yakawanda, so ushamisa kuti isare ichi ndiye madzimai akundozoti sare isekuru iri number 1. Saka masare iwo hatizobvumidza kana yabuda yakawanda kuti cheka tinotora mushonga iwoyo kana wabudisa kunze ndio watinoita kuti tichikwiza, so kuti anofanira kuzvikwiza iye muridzi handiti iyo inopfikiwa sare kusvika kana imwe yareba inodambuka. Handiti mazwana. Saka ndo dambudziko rizhinji riri kumadzimai. 2 akomana handizive pamwe kunakiziva vamwe vari kuuya otombota sekuru changamire wadzokera mudumbu zvakutonetsa. Saka ndikuti aiwa changamire zvadzokera mudumbu iwe wakaberekwa mushe namai wako wafamba sei, munhu otata sekuru ndangoshamisika kuti ndo zvapo. Saka tine mushonga wokuti tikasanganisa uyu uri mubhodhoro iri neumwe wacho uri pazuva apa tikasanganisa tinototi asi kushandinyanyisa mushonga iwoyo atidi munhu ari kubereka. Tinoda uye asiri kuwana mbereko, murume ari kuona pawa yakasvita mushe, tikamupa mushonga wakadya changamire anokura. Zvinoita kuti imba isafambe zvakanaka. Nokuti akauya mumwe mukadzi zvikanzi
changamire wawo uyu mudiki stereki. Saka zatinosangana nazo panapa kana ndauza kuti changamire ndemudiki ini ndinotsvaka kuti tibasirike kuti changamire amire musha yeti saka ndiye zvinhu zviri panapa. Saka nemumwe akauya changamire wacho zvironda zese akazara tinopa mushonga iwo. Tinopa ndazasekuru muchitaura pamuri kubatsira vazukuru kunyanya vechidzimai kuti vanosangana nemaproblems akadai kuti vasabate mbeu. Vamwe vanotibvunza kuti inini ndinonamata handiti zvekubata mushonga asi ndinoda kubatsirwa nasekuru kuti ndiite mwana. Tsanangurira vazukuru sekuru kuti mushonga chii? Ya mushonga azukuru wangu vasashupike. Kana iwewe ndio usina mwana dambudziko mbereko yakushupa handitika unoja akusukula kuti kuja mushonga uyu kaja mushonga mapauda ya walomba iya eti isusu kugara panapa tiri kuti vanhu varombe tiri kuti tigadzire zviri mudumbu zvinogona nokuti unogona kuenda kuchipatara zviri kuchipatara zvezvotadza kupindana newewo eti saka isusu tikakupa mushonga uyu system yako yotanga wageza system tine mushonga kuti iwo hatibvumize kuti munhu aje 2 days anoja 1 date okirina system yakachenda kutoilet akirina system takuti amai chibatai mbereko takuwapa mushonga anomwa porridge akamira pamusumu kana kwakatika mashiripiti kumba kwavo yokumuvhara kana zvinhu zvakaitika muchikaranga mukurarama kwedu vanhu vatema kuti tinosungana kuti handidi kuti mwana wanenge aite mwana aiwa isu tinosunungura tomutimira padhoo omwa mushonga nechigwaku odya mushonga uyewe ndiye adya mushonga iwoyo tinenge takatarisira mwana kuti abve tinoverenga 2 months eti tine vamwe mbuya vakabva kugokwe vakati ndine mazuva ndisingatombozivi ndine murume wangu hatina kana mwana but takauchika pano so kutaura kunoku takatarisira mwana kuti auyewo tinzwa amai vacho kuti mwana wacho anoti chii akauya nachapupu chake kutaura kuti inini shuwa sekuru makandibasida mwana wangu ndauya naye zita lake ndiningi zita harisi kureva kuti mwana iye kana kuti akauya pamberi pana patv kuti kabanga tati isusu chati kutenda chokuti allah uyu atinzwa kuti mwana uyu munhu abatsirike mwana wake ambati so kana ambata mwana haasima padare ndiwa baba naamai kumba kwawo eti isu tungoti alhamdulillah rabbil alamin munhu wayambuka tinotenda sure. Ndiri kubva ndaona sekuru takataura panyaya yekubata mwana ndiri kuona mune muzukuru wenyawo yanhasi akabata mwana ya uyu muzukuru ndiye uye akauya nauye kuuchikwa takamuuchika ndofunga pane mazuva achitambula mbereko mwana uyu tabva naye palefa achitaura sekuru ndinobereka here nini sekuru ndichazvala here nini ndakamuza mwana ndiki stereki yetika but hana kungoti waita ise sekuru ndinobatsirika sei murume wangu pamwe pacho anoramba kuti ndidai nditi kutodamba chingoti aiwa tidoita madhuwa tichikumbira mwari kuti anzwisisa nhasi unosodakalla ndeyamwari yeti upenyu nhasi uno akunzi amanhingi ini handitozive ndabvunzawo zita lacho rikundivhiringa asi ane mwana wake ncheche ndiye musikana uye pamazuva emusikana wekuzoenda angane 19 years asingaende kunguva saka uyu akazoya mumashure memusikana uyewe saka uyu ndiye akatanga uye akazoya mumashure uyu atotanga uyu saka kutaura kwatiri kuita kuno uyu musikana uyu mwana wake nasauya akati sekuru ndauya kuzokuratidzai muzukuru wenyu wandakawana kubva mudare rino ndikati alhamdulillah rabbil alamin mwari akanaka allah vakanaka stereki wabereka mwana wakuziva kuwacha nepokeni kabanga aiwa ndimapampa shukura handitika tinotenda regai timbunzwa kuna andazi makorokoto handiti anonzi ani mazvita hanzi mazvita zvaita sei masi haangouya kamazita mazvita ndiri kutenda zvakasimbisisa ndozvaka ndakafunyatsokufunga kuti arega ndimupe kuti mazvita because zvanosiri nyora mutendo handiti ngatidzokere mashure zvishoma timbozwa ko baba vari kupinda musa nhasi munana baba kai vaenda kubasa aiwa vanofanira kushandira mazvita vosete zvakudiwa zvawandisa zvawanda taura handitika hanzina mwene nambuya vamazvita kumbo vakafara chaizvo
ndichivafonera kuti chiuya imone kwaaneka munhu kangu inini mangwana vanga varoverera zveishuwa kuti ndipei kabvise matauro kamunhu here zveishuwa ndikati ndikaripo vakafara chaizvo ora ndikadzokere kumashire zvishoma vanzvadzi chakata kuti muuye kuno wasekuru Achapola kuzobatsirwa ranga riri dambudziko rei? Ranga riri dambudziko rekushaya mbereko nguva yakareba chaizvo takatopinda 5 years January uchimbiwa ndakaunzwa nezvasekuru pandakauya kuzotanga kubatsirwa navo kusvika ndazosununguka mwanawo pasina kana dambudziko kana chii zvakanaka chaizvo. Chakakupai faith kuti rikaindi kamudhara kamuchawa kandibatsire chii? Because munoziva kuti munhu kwatoenda kunobatsirwa kwako mumwe anoti akambonotiraya mungu unoti imi chakangokuti iwo yakamboenda kune mudhara muchawa uyu chii? Inini pandakaudzwawo nakandiudza mumwe womudzimai semunhu akanga ari pakungoramba achingoedza ndangoti zviro zviedzwa rega ndingoramba ndichingoenderera ndingoramba ndakangosimbira pafeite ngoti zvichaita sei zvichaita ende handizivi pazvinoita sei pazvinoitira saka ndongoedza ipapo ndokuuya kwandakaita ende zveshuwa unoba zviedzwa zviya zvaita sei zvaita. Kana uri mudzimai wakaroorwa mbereko ichitadza kubata ndoziva kuti upenyu unoti uomei wenyu wanga wakamira sei nehama nemurume pamiri pachitadza kubata? Zvinhu zvakaoma nizvanhu zvangu zvakandiomera handidi kunyepa pamwe pacho unombotukwa ende kuti ucheme mumba pamwe mune vanhu unotombobuda unogoenda kwako wega unochema chaizvo wozodzoka hako ungogara hapana zvaunongotopavira zvauri kutongotukwa izvozvo mangwana pamwe zvine zvakambotizi asi amupedze mazuva nyaya inenge ingori imwe chete iyoyo kuti pano sinochengeta hukuka pane mamwe mabhurodha tinofuya asina zvao ndiwe huku yayo saka una zvauri kuita pano pamba tiri ngokuchengeta chete wobaudza kuti ndii wotongoziva kuti handini ndiri kutaurwa apa haumirire kutsiwa nemunhu ende zvinhu zvinotokubata but kana usina chaunokwanisa kuita kauchingoedza unongoti saka ini dambudziko rangu riri papi ndoita sei ndozviuraya here saka ndodii hapana vanongotukawo ndakangonyarava zvinhu zvinorwadza senge ndotonzwira tsitsi vamwe vangu vanenge vasati vabatsirika wautovanzwira tsitsi zvinobata ndikunyepa but murume anenge achiti chini? Because panguva yakadai soka ndopafanira kuchiona kana support kubva kune murume wavo kuti hongu isusu patakaroorana mwana chipo chinobva kuna Mwari hongu pambira pasati pabata asi chikuru rudo panapa tiri vaviri nemurume wenyu zvanga zvakamira sei? Mazuva ekutanga tingangoti gore rekutanga rechituku zvanga zviri right mumwe wako anenge achikusimbisa kuti asvikaita usateerera vanhu panapa kwavingani ini kuti muzivane nevanhu isvaavanechini asi patazopinda mu3 umwe unoona kuti zvakutochinja mumwe mwesi munhu achapinduri kamuziva kuti tete vazosara vakandiudza zvekuti saka iwo ngoda wapindura kuti asi vangotaura zvaunoda kutaura ungoti right mangwana kusvikira utonoti senge iri gore rechifoiri ranga ratoshanda taita kutoenda kumapena chaiko tanetangoti zvine zvataurwa namama kandichatotauri kuti mama vazosara vakandituka kana kuti chii ndotongonyarara because iye anga kutonyanya kutoteerera vanhu vakutotaura pamba topfuura inini ndongonyarara hangu zvinhu zvine zvakaoma handiti orati saka panogona kunge paine mumwe mudzimai ari pasituation yamakanga muri mambotaura muchiti makutovanzwira tsitsi ari kutukwa murume azvichida kusuduruka zvishoma nezvishoma advice kana kuti kurudziro yamungade kumupa kuti azosvikawo pamasvika pazuva ranhasi iri kubata mazvita maoko ndeyekuti chii? Advice yandingada kumupa munhu ariko kunzeko ngasaruse faith yako kangoramba kwangoibatirira ipapo pauri papo ndozvinoita kuti usanganise kusangana kwandakangoita nasekuru kudai ndaisatomboziva kuti ndichasangana nawo pamwe vangotori padhuze neni nguva yese because pamwe pacho pamwe takatomboloja muno but unongosingavazivi sekuru unongochingopesana nawo asi kwangoramba kwangoshingirira unozongosangana nawo sekudaiwoso zvinongosiyana munhu unongoramba kwangoshingirira samuzehope samara zvinoita chete. Mashoko amungade kuudza murume ane mudzimai asati abata pamuviri nemabatiro amakazinge maakuitwa ku 3, 4, 5 years ndeyekuti chii? Because zvichida mamwe maactions varume vanoita nekusaziva kana nekushaya information yakanyatsokwana. Advice yamungade kupa kune murume akaita saiyoyo ndeyekuti chii ane mudzimai wake? Varume ndo
vanhu vanofana kutanga kutipa tsigiro yakanyanyisa kupfuura ani nani zvake anenge ari pamba patinenge tichigara kana pangava patinolodya chaipo pasina hama kana shamwari unoziva kuti vamwe vanhu vatinogara navo munharaunda vanotaura zvakasiyana siyana ende murume anogona kutovakira kutouya kupedzera hasha dzake but havafani kudaro ndo vanofana kusimbisa mumwe wako mumwe wako pazvese zviome zvifane zvidii tofana kunge tiri tese dzamara zvinoita chete kana zvaramba pamwe hapana chinoramba inguva chete chero maku30 chero maku60 zvinotoita chete mune muchingopesana pamwe nekanhu kadiki diki chaiko kana kutongonetsawo handiti right sekuru wamazvita muda kuvati chii mashoko amuda kumbotaura kunasi pamwe makambovataurira kana hamusati mavataurira asi ndakumbonzwawo ini ndakuona smere yasekuru kuti yakamira sei sekuru ndakavataurira ende icharamba ndichivataurira chititaurirewo tidzi sekuru makaita basa chaizvo unoona kubata kudaiwo so ndikakatarisa kudai ka ngoti dai vanga vasipo sekuru vaya dai ndiri pai ndingofunga situation mashoko aunenge uchimbodzwa kumashure kwakatarisa ngoti asi dai vanga vasipo sekuru vaya ka zvaiguma nei sekuru ndoda kuvatenda kuvatenda zvikuru zvazvo ngaaramba vachibata basa rakanaka chaizvo vasati vaponawo vasanganawo nei vasanganawo nerubatsiro handiti ndakaona akasimaireka sekuru sekuru mashoko enyuozve ekupedzisira matendwa nemuzukuru wenyu uyu muzukuru mazvita tamuona mazvita chishona edika kuchibhuranda kutenda kuti ndingati mazvita kunoti magwira nchito mwana uyo ariyamikira sariyamikira muntu akuyamikira Allah ndiye anazvita eti so vanhu vanoenda kundobvunza vanhu anosvika pana vachiti ndaneta eti ndobvunza kuti waneta nechiyanzi ndaneta kwandabva kuri ndiri kubirwa ndiri kunyeperwa saka ndinoseka kuti maneta kwamanje mawire maneta nokuti munhu akaneta anonozorora saka ava mai mazvita ana kuneta saka mukadzi anoziva kuti ari kutambura wallahi ngaashingire pachinhu chake mishonga iyi haina kubudisa chimwe chinhu yabudisa munhu etika hapana buda chimufananidzo pabuda mwana uyu so ndongoti baba mazvita ambuya mazvita vari 4 vese masadhiesi kana vakatadzirana pamashoko nekuda kwokuti amai vanogona kurwadza kuti mwana wangu akungoitiswa ndongoti vese vavo mumwe nemumwe ngaakhululukire zake ngaaregerere mumwe hapachisina mashoko yacheta kontinyu kuenda pamberi shukuru aswadakallah nokuti mwari ndiye aiziva kuti vana vanofana kurarama sei asi nekuda kwenyasha dzamwari nhasi kune zita rinonzi mazvita havana kutsvaga chirungu kutsvaga kuti ndoda kumuti fortunately kana kuti chiyani iyai ati ndoda kutaura mushona yawo kuti mazvita neniwo ndongoti alhamdulillah rabbil alamin ndatendawo amai mazvita vauya kuzoyamikira mwari wavo osati mwari ndini tu iyai inini ndikungoshandisiwawo kutsvagawo mishonga kupa anobate ane nepfungwa dzake dzakanaka zvinhu zvinomuyambudza tine vanhu vakawanda vabata panapa yokuti sekuru handisi kurara ndiri kushandiswa sekuru ndiri kuita sei zvamuperera otadzoka futi sekuru ndiri kudai vamwe oti aiwa sekuru mwana wangu ari kunwa madrugs ndashaya kuti ndinopedza sei madrugs iwaya sekuru wouya panapa tomunwisa porridge worutsa ogeza tine mukomana izvozvo mazuva ano aiwiki ega ega anouya nemabhanana ekuti gogo panapa gogo wangu ari sei sekuru wangu ipo drink kuda kuti mukomana akabata zvinhu zvake futi musombo wabuda handitika saka amai mazvita ndiwo auya nasi kuzotaura naye nemazvita takutotarisira kuti ayo ini ndichatengawo bottom yamazvita nokuti handisvika mudare kuzozviudza kuti kuna mazvita ndichasvaga tracksuit yamazvita ababa ake akazoda kunyora zita kuti ndimazvita achaita mazvita ichabwino shukran tinotenda sekuru ichabwino tatenda